ndikapinda mugedhi topesana namba dzavo wauye tichibve tapedza nyaya yacho titaurirana. Awa makastoma anga anombotengawo tenga huku wanotenga achifambisawo zvipedu baba naMai muri sei? Tiripo. Ndinobva kutakishopu apo kotenga chingwa changu nemazai ndikati rega nimirire makastoma anga wandodzoti huku dzaita. Huku dzaita? Hanzi huku dzaita zveMaiti. I think Mai uyu kati ne challenge. Mota yedu haisi kunzwa zvakanaka. Tikutoenda kuna makanika kugarage. Amusina tutofamba netsoka na date. Mamuchida dzakawanda. Taida 1 saka zvamunoita mimi munotsara 5 kamouya nadzo kumba tochuza 1. Kana muchida 1 zveikai matongotenda since muri mota yenyu haiti kuita. Motora huku yenyu 1 modi motoenda baba vanobata vari mabatiro. Problem yangu itika ndiye mota yenyu. Saka ini ndiuye ne5 kumba kwenyu. Tochuza 1. Ina muchijairira vanhu nemi. Unoziva nemakastoma akawanda ehuku. Yowe. Kutongo kumisai kwandaita kumira kwandaita nyaya yekuti munogara muchinitengera huku. Chii chinoshamisira pamota imimi kuti ndiwe nehuku. Maionini mirati kutaurire. Kungoti hamuzvinzwisisi. Musiwo muchatenga mota muchazvinzwisisa. Handikambonzwisisi handinena ndinopeisa imba ndakasirwa nemurume wangu iripo ndopeisa waka. Rambe muchichengeta huku mumba menyu mamakasirwa nemakastoma akawanda regedzai. It's okay. It's okay. Baba Dee ngavachengete dzimwe huku pamawandisha mwana munoshamisira. Shamisira nesina basa munonojaya munangana nechinhu. Aimi kwana imi tsvagai mabhizinesi ekuita kutseke mani.